Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, Hallelujah, une ari pamsiwo. Živone sože kuguja, žino žirko itika, to ona neko kasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwazwai muri yeZimbabwe. Tinomuchingamidzai zvakare kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi ekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera vari Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference. Mustudio nhasi tina mukoma Noah Ncube vari kutiturikirira hurukuro yedu kuiisa into sign language. Vabetera kwazisai vateereri. Tinokukwazisai vateereri. Tinoda kutenda patiri kuenderera mberi nezvidzidzo zvedu. Tinodaira kuti vateereri muri kukomborerwa muri kudzimba muwherever you are. Nhasi regai tikumbire vabetera vatitungamirire muhurukuro yedu yanhasi. Toda kutenda mufundisi. Patiri kutaura the second coming of Christ, tiri kutaura kuti Mwari paachauya arida kusikotora vanhu vanenge vakagadzirira. Saka hurukuro dzatiri kukurukura dzese dzine donzvo rekugadzira vanhu vanogona kuzochingamidzana naIshe paanouya. Patatiri kudzidza kumashure pairamba pachidenheka imwe nyaya inofanira kuti inyatsa kupendera zvidzidzo zvedu. Saka nhasi chidzidzo chedu chiri kuti ngwarirai vaprofita venhema. Ndo chidzidzo chatinacho. Chikonzero tauya nechidzidzo ichi mufundisi. Pfungwa iripo ndeyekuti pataitodzidzisa musafunga kuti vanhu vateerera havanzwa. Vamwe vakatonzwa vakasiyana nezveun'anga. Vamwe vatori panguva yekuita madecisions iwayo. Musafunga kuti munhu akabva asikwa ari akaoma anongoti ndezvavo paTV ipapo. Kune vari kutoona zveshuwa kuti tsika inopedza mhuri. Saka kune vakatotiza nyaya dzekuita zvemasvikiro, zvemazango, vavuki vachitenda mun'anga. Saka vazhinji vakatouya kumachechi kana kuti vari munzira kuuya kumachechi. Saka chidzidzo ichi chinoda kuedza kuti batsira kuti Satani anobva atya here kuti mauya kumachechi, obva atende ndakutadzai vanhu imi makaoma. Ndizvo here zvinoita Satani. Saka tati chidzidzo chiri kuti ngwarirai vaprofita venhema. Toda kuti tungamirwe mundimai nevhesi riri kuna Isaiah 8 vhesi ya 19. Isaiah 8 verse 19. Zvino kana vachiti kwamuri, bvunzai masvikiro navavuki vanorira nekuita zevezeve, ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here? Toda kutenda. Bhaibheri riri kuti pane zvatinosangana nazvo zvinonetsa muupenyu, zvekuti iwewe kana hama yako inogona kukukurudzira kuti madii kufamba mabvunza masvikiro kana vavuki. But mukunyora kwaIsaiah pane vamwe vaasina kupa mazita. Deuteronomy yataidzidza yaibva yati vavuki, n'anga, masvikiro, vanoita mazango, vanobvunza wakafa. Asi Isaiah azongoti kune vamwe vanorira nekuita zevezeve. Kureva kuti panenge pane imwe ndima futi yevanhu asi vari muboka rimwe chete nen'anga nemasvikiro. Ava manje hanzi vanogona kuva vachitoita zvekurira. Handizvo zoti kurira nemweya nei, asi kuri kunzi boka iri chinhu wani.
saka yabva yazopedzisira ichiti tomboti wasema zveun'anga usaite futi mistake rekuenda futi kumunhu maybe angowo munhu anorira kana anoita zevezeve pari kunzi kana masema zveun'anga nevavuki chiuyai kuna Mwari mubvunze shoko raMwari. Ndiri kuona kuda kutaura pari kunzi bvunzai Mwari apa. Dai taverenga tichienda pavhesi ya20 yaiti dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro, kuda kuti Mwari kana tichimubvunza akatotaura kare zvatofanira kuziva panyaya dzekunamata. Kana tatiza kukembi yaSatani taakuuya kuzonamata akaunganidza zvipupuriro zvacho mukati meshoko. Saka zvinoda kuti munhu umwe nemumwe kana waakunamata haikona kuti umwe munhu akuverengere bhaibheri, verengawo wega. Saka titenga kuchikoro wani vanhu vaise vanotokoshesa kuti mwana umwe nemumwe ave netextbook yake achizvinyorera manotsi ake. Kuchechi bedzi ndokaunoona vanhu vachingobvumira mudzidzisi ari kumberi kuti ave netextbook chete. Ngatizviverengerei bhaibheri, tibvunze Mwari, munoda kuti ndizivei, munoda kuti ndirarame sei, uchitsaura nguva yakakwana yekuverenga shoko zvirimo mukati meshoko raMwari. Ndinoti ndende mberi munhu waMwari. Unotonzwa achiti mwana ndakamubvisa pachikoro paya hapana mabhuku. Kureva kuti vanhu tinotozviziva hedu kuti munhu nemunhu ita bhuku rako. Saka chirongwa chedu ichi chakasiyana nezvimwe, chinotoda kuti vanhu vaMwari mugadzirire kuchingamidzana naIshe panouya. Itai mabhaibheri mopota muchiverenga moga. Pane ndima yandoda kuti muverenge kuna Mabasa 13 vhesi ya6 to 10. Takamboidzidza idzokororei zvakare. Mabasa 13 vhesi ya6. Vakati vagura chiwi chose kusvikira paPafos, vakawana imwe n'anga waiva muprofita wenhema muJudha, zita rake rainzi Bhari Jesu. Chimira henyu ipapapo kumwe uku makambokutsanangura ndana Pauro naSauro pavaifamba nevhangeri. Hanzi vakasvika pane imwe island Chitsuwa, ndobva vaona paine imwe n'anga, ndozvataura bhaibheri. Zvikanzi muJudha ari muprofita wenhema. MaJudha ndo aiita zvekunamata, dai ari mazuva anototi zvechechi. Saka murume uyu hanzi ari n'anga aiita zvechechi, obva amuprofita wenhema. Ende zita racho kutotodza kunge raJesu, kani kwenguva iyo raitonzi Bhari Jesu. Saka aive n'anga asi achiita zvechechi. Saka bhaibheri rabva rati munhu wemhando iyoyi muprofita wenhema. Saka dambudziko randoda kuti vateereri vabate mufundisi nderekuti muri kujekerwa nazvo here kuti kuchechi kune vanhu vari n'anga, asi kana vaakuchechi havanzi n'anga, vaprofita. Saka n'anga kana dzafunga kunobuda dziri kuchechi, dziya dzinoshandiswa nemweya yakaipa, hadzinobude dziri vamwe vanhu, dzinonobuda vari vaprofita venhema. Ndiri kuona muda kutaura. Unoziva kuti wandifundisa zvinhu zvatiri kusangana nazvo nezvino ndomimba kuti vateereri vari kusanganawo nazvo. Inini muexperience yangu yechifundisi Betera ndasangana nenyaya dzakawanda. Regera ndingodimbura mbiri idzi. Imwe zuva tiri kuMachicentral, tiri kukurukura nhau idzi, pakaita umwe mufana akati mufundisi zvinhu zvamuri kutaura izvi ndiri kuzvinzwa ende zvinhu zvatiri kusangana nazvo. Mukomana wanti takakura tiine shungu dzekuda kupinda chechi, asi taiti kana ndakupinda chechi ndoda kupinda chechi kwandinonoita muprofita, ndichiita zvinhu zvihombe zvinoshamisa nekuda kwezvaaiona mumaraini. Saka anotiri imwe zuva vatanga kuendawo kune imwe chechi, vakati kuvakuru vekuchechi iya, isusu tine shungu dzekuti tiprofite isu. Saka vakazonzi alright vafana, asi zvinoda kuti mushinge. Saka kwakahaiwa mota, asi vataendwa nesu kuDarwin mune rimwe gomo, ndo kwatainoitira munamato wacho wekukoka masimba ekuprofita. Saka vantu pakasvika kuidzwa moto nemazitanda, ndobva tatanga kuimba paya. Saka anotiye tichiimba, vakomana vaidawo simba rekuprofita ita tiri 6. Anzi tichiimba pakauya zishato, rakatoonekwa zishato chairo zenyoka rakauye, ndobva zvanzi ndozvatati kunoda vakashinga vafana. Saka kuti utize papa singatizike pasa taive kure zvekuti kwataenda nemota yakahaiwa. Saka shato iya yasvika patiri yakasvikomonera umwe wedu pa6 wedu, ndobva yamumedza isusu tichingoimba bedzi. Rambai makashinga. Hanzi ndakatya pastor, hanzi ndobva yaenda naye. Isusu takanzi tirambe tichingoimba chete.
yakaita maawa ariko anzi ndakatanga kunamata nechemwe Mwari ndapota hangu handidi kumedzwa nenyoka handidi kuita zvaitwa ndingi anzi tichiimba kudaro yakadzoka naye ndobva yasvikomurudza ndobva yamedza umwe wechipiri ndobva yaenda naye anzi ndakaramba ndichingonamata kwai kusingatizike because kwaive nerima anzi fortunately kwakaedza ini ndisina muchijana changu chekumedzwa chisina kuzosvika but patakadzoka vakomana vatatu vakava vamedzwa usiku ihwohwo vese vakadzoka vava vaprofita vakutogona kuprofita asi zvabva nekunyoka vamedzwa vakamedzwa ndo vakadzoka vachigona kuprofita vamwe vatatu vasina kumedzwavo takadzoka tisina simba ikandirangaridza zvakare imwe yakaitika ndichishanda kwaMurewa pandakashanda kwaMurewa kuma90s takakurukura nyaya tiri pane imwe nzvimbo umwe mukomana achibva auya akati apasta ndakambopinda chechi dzemweya idzi saka pandaipinda kuchechi uko ndichiona zvaitwa nevamwe vaprofita vakuru ndaive neshungu kuti izvi ndinozvida saka ndaendako vari ndichikuti indodawo kuprofita indodawo masimba ekuita zviminana yamunoita saka chaindishamisa vaigara vachingovhunza wakashinga here mufana saka umwe musi takazotorwa zvikanzi vari kuda kunoita vaprofita ndobva taendwa nesu mugomo remuchinjike kune gomo rinonzi muchinjike kwaMurewa anzi tasvika muzasi megomo kwaakutosviba takachimurwa nenyoka zhinji mazinyoka akasimudza musoro ndobva tanzi musatize saka ndobva tafamba nyoka dziya dzakuita sekunge dzinotieskota takwira mugomo kuenda panzvimbo yatainamata saka taiti kana tichiimba nyoka dziya dzinenge dzakazvambarara pasi kana tapfugama kunamata dzosomudza musoro usiku hwese kwakunoedza ndobva dzatiperekedza pandakangonosvika kumaraini ndakanda kutoona zvipotswa kuti hapana chakachererwa mavhiki mairi akateera ndaifanira kudzokera futi mugomo imomo kunosimbiswa manje pauprofita saka takazoenda taainini neumwe murume muprofita aidzidzira nemuprofita risizindi wechikadzi asainimendi yedu yaive yekunodzingirira bere nemakumbo toribata toriuraya pasina kana demo saka takwira mugomo bere rakamuka tichimataimhanya tichitya muvhidhizi saka muprofita wechikadzi uya akamhanya achibva atisiya ndokunobata bere riya nemaoko isu zvinobva tasvika saka uya akaribata kumusoro asingaridzipe akangobata kudai ini ndobva ndabatiswa rimwe gumbo reshure umwe wangu ndokubatiswa gumbo reshure takangobata kudaroka bere rakabuda ropa mumhino nemukanwa richibva rafa tabva ipapo pasta takaita muprofita akasimba wemashura saka ini ndichinhu chatoda kuti dai Mwari vakajekesa muchidzidzo chinechika zvamuri kutaura kuti n'anga kana yauya kuchechi haisi kuita n'anga anosvikaita muprofita ndizvozvo mabudiro ari kuita uprofita hwacho hwakusanganikwa nawo nemashura ariko ane kushereketa mukati ane umwe hunhu hwekuti munhu anonomedzwa nenyoka munhu anoperekedzwa nenyoka anobata bere dai Mwari akabatsira zvinyatsokubuda muranda waMwari as you read out in this discussion. Ndoda kutenda muchaona kuti zviri kutsanangurwa namufundisi imimi matereri kwamuri munotori nedzimwe nyaya dzamunoziva dzakada kudaro but toda kuti tirambe tichibatsirwa neshoko raMwari kuti zvakambomira sei vaprofita zvatati ngwarirai vaprofita venhema. Toda kuerenga rimwe tsamba riri kuna Timoti wekutanga chapter 4 verse ya 1 iverengei tinzwe chii chinei chichiitika panyaya idzi. Zvino mweya unoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Hanzi panguva dzataakurarama zviri kuitika ndezvekuti vanhu vari kutonamata nenzira yakanaka vazhinji but vari kunotsauswa. Chiri kuvatsausa idzidziso dzemweya yakaipa. Ndopanogara pachindinetsa pandoverenga ndima yekuti kana vanhu vari muchechi vodzidziswa vanenge vachidzidzisirwa kubva here pastor muchechi kawo but muri kunzi vanenge vachidzidziswa nemweya yakaipa kureva kuti ngirozi dzingauye here kumberi uku. Saka yakabva yandinetsa kuti asiya anotadzawo kuona kuti dhimoni rauya romotiza muchechi. Asi mukaverenga imwe tsamba iri kuna 1 John 4 verse 1 inotsanangura kuti mweya yakaipa iri kugona kuita chitsotsi ichi nemutoo upi. Iverengei tinzwe mufundisi. Vadikana musatenda mweya yose right asi muidze mweya kuti muone kana yakabva kuna Mwari right nokuti vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. Batanidzai ndima idzi vateereri. Kwanzi musatenda mweya yose. Zvikanzi chikonzero mweya yakaipa
madhimoni akabudira munyika. That's right. Zvikanzi akabudira munyika neprocess ipi? Zvikanzi vakanobuda vavaprofita venhema. All right. Timoti yati tiri kudzidziswa nemweya yakaipa yotitsausa. John ndobva yabva ati aiwa mweya yakaipa iyi haisi kunobuda riri dhimoni ramunoona, iri kunobuda yakapfeka vaprofita venhema. All right. Vobva vamira kumberi kwedu, vobva vatanga kutaura. Saka Satani haadi kuti tichiita zvekunamata tobva tangoona iri nyaya inenge simbu. Ane mano akadaro ekuti akaona kuti wasvotwa neun'anga, akaona kuti wasvotwa nemasvikiro nekuita zvemidzimu nemabira, anotozoona kuti next unenge wauda kumhanyira kuchechi. But ukamhanyira kuchechi usiri kukoshesa shoko raMwari, Yeah. uchida futi kuenda kune munhu, kwanzi ari kubva anobuda amuvaprofita venhema otimirira futi kumachechi. Pfungwa iyi ndoda kuti irambe ichijeka kuti kumachechi Satana ari kuteerera vanhu, ari kunobuda avaprofita venhema, vobva vatanga kudzidzisa dzidziso dzakatsauka. Patiri kuzeya pfungwa iyi tinoda kuti timbopiwa kambo, tichiteerera todzoka tikondinye nechidzidzo chedu. Rindanyi mwiwanoyera zvione sozvaonekwa mwenjeye nyubatidzanyi munochingamidza tenzi onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi onanyi chidzidzo chake chekuti musunungurwe nguoche nanezviremba kasika nikutaura onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya atigadzirira nzvimbo muumambo wake iyo taura nyizvezve mutsatsuri isati yaridzo onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya vanyanga dziuyai zvino Kristu anotinunura kasika nichiponguwa Kristu anoda kuuya onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya Tinokuchingamidzai zvakare muchidzidzo chatinacho vachangotibata tiri kuti ngwarirai vaprofita venhema. Taona isusu kuti Satani ari kuziva kuti zveun'anga nemidzimu zvinenge zvaold fashioned, zvine kakushoresa. Saka ari kuziva kuti vanhu vati ngwarei vakuenda kumachechi. But ndima dzataverenga dzaburitsa pachena kuti Satani paanoteera kuchechi haazosvike ikoko
kuburikidza nevanhu vake n'anga dziya nemasvikiro ari kunosvika avaprofita venhema. Mweya yakaipa inouya yoskopinda vanhu vaya, simba rinenge rane vaprofita venhema kwanzi nebhaibheri riri kubva kumweya yakaipa. Imboramba wakateerera chidzidzo ichi mudikani, usakurumidza kuti bati vechokwadi variko tiri kuzviziva, imbobatai patiri kuti ngwarirai venhema. Zvidzidzo zvimwe zvichajekesa kumberi. Mufundisi ndoda kuti muverenge kuna Mateo. Ine kakutsanangura kainoita kuburitsa nyaya iyi, Mateo chapter 24 verse ya 4. Jesu akapindura akati kwavari, chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu. Bhaibheri riri kubva rati vazhinji chichatirasisa kuti titadze kuponeswa pachauya Kristu, tinenge tavhiringidzwa nevanhu. Saka ikasara yakadaro manje haijeke. Bhaibheri haridi kuti tisare tichingofungira kuti munhu wese anganditsotse panyaya dzekunamata. Rinotozva kuti aiwa vamwe vakaperera. Mateo 24 yeye pavhesi 11 inonotiwedzerei kuti anotsausa vanhu munhu njere. Iverengei tinzwa. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsautsa vazhinji. Manzwa kuti raenderera ka. Riri kuti iro chenjerai murege kutsauswa nemunhu. Roenderera roti achatsausa ndiani, riri kubva rati kuchamuka vaprofita vazhinji venhema. Then mubvunzo unobva wauya ndokuti iwe unongokapusa here, unongotsauswa zvakadaro. Vanenge vanyanyozvigona seiko kuti vanhu vese vakasikwa nepfungwa 5 vatsauswa. Pachapter imwe chete verse 24 na 25 inobva yatsanangura kuti unotsauswa sei. Nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa, kuti kana zvichibvira vatsautse navakasanangurwavo. Tarirai ndagara ndakuudzai. Zvikanzi anotsausa vanhu hanzi muprofita wenhema. Vhesi riri kuti anotsausa vanhu sei? Zvikanzi nekuita zvishamiso, minana, masaramusi. Ende Bhaibheri rabva rapedzisira richiti tarirai ndagara ndakuudzai, kureva kuti iwonikai. Iri kutozikanwa kunzi vanhu vakawanda vachakunwa nekuona minana. Saka muchiona hangu inini ndinoda kuti kutenda kwedu nemateerero dai kwazisendama pashoko raMwari. Izvi zvekuti come and see izvi zveshuwa pari kutonzi minana iyi ndo ichakuna vanhu kutovatsausa kuti vatadze kuzochingamidza Ishe wedu paachauya. Unoziva pari kunzi vakatsanangurwa, the elect of God. Vanenge vasiri vanhu vangouya tidongopfuura kuti tonoona kuti kuri kuitwe. Vari kutoda kunamata zveshuwa-shuwa, vanopotsa vatsautswa neminana. Ende mazuva ano kumboona kuti vanhu vazhinji vangoti kune minana here muchechi kwenyu, kune mweya here muchechi kwenyu. Topatofanira kungwarira ipapo. Mumwe anobva aita mubvunzo wekuti but muri kurevera kuti hakuno vanoita minana ritori simba raMwari. Inzwa muteereri, ipapo ndogona kutadza kukupindura muchidzidzo chino. Asi iwe ukanzwa kunzi panzira apa mufunge pari kurohwa vanhu usiku, dzangu kuma 8 kwasviba rodhi pari kupondwa. Iwo unenge wakapfuura nepo nezuro orega kupondwa, wobva kuti ndakapfuura nepo 1 nezuro handaumbopondwa. Uri kutotaura chokwadi. But zvinenge zvakanaka ndezvipi nhai muteereri? Waudzwa kunzi pari kupondwa vanhu, munhu akangwara chingosiyana nerodhi yacho. Indo zvandofunga kuti uchenjerai kuona kuti ndakapfuura nepo nezuro. Saka kuona Bhaibheri riri kuti chichakuna vanhu minana nemasaramusi. Iwe chirega kuita pfungwa dzekuti kokana iri genuine, wadi kungombobva area iyoyo yakadaro wongosendama kushoko raMwari. Inzwai kuna Ezekiel 14 verse 20 iri kuti kudii? Verse ya 10, yes. Vachava nemhosva yavo zvakaipa zvomuprofita zvichainzana nezvakaipa zvounobvunza kwaari. Kuitira munhu anogona kuita pfungwa dzekuti ako kana ndaisazviziva ndingaziva here simba raari kushandisa, chandiringoda kuyambutswa chete. Bhaibheri riri kubva rati nekuda kuyambutswa ikoko haminoti chii chaurida kuyambutswa. Mhosva dzeuyu n'anga iri kuita kunge muprofita iyi newe wabvunzako hanzi same. Kureva kuti kuna Mwari hachizi chinhu chidukuba kungojairira kuenda kuvaprofita venhema. Uri kufanana nemunhu ari kungoenda kun'anga nekuti Bhaibheri raisa pachena kuti chinhu chimwe chete. Saka Mwari haadi kuti zvidaro. Vateereri vedu pavari kunzwa vangangoda kuzwa kuti saka nhai vabeteranemi warwodzi muri kustudio ikoko. Muprofita wacho
tomuziva sei ambori chii muprofita chaiye akanaka. Tichada kubatsira vateereri but isusu nhasi toda kungochenjedza vanhu kuti ngwariraiwe nhema asi ngativabatsire kuti vazoti wechokwadi akaita sei. Verengai kuna Exodo 7 vhesi ya 1 na 2. Jehovha akati kuna Moses, tarira ndakuita samwari kuna Farao. Aroni mukoma wako uchava muprofita wako. Taura zvose zvandinokurayira. Aroni mukoma wako uchataura naFarao kuti atendere vana veIsraeri vabude munyika yake. Mozisi ndiye aiva atumwa kuti aende anosunungura vana veIsraeri. Mozisi akati ndinokakama. Mwari akati alright ndakunzwa asi mukoma wako Aroni haakakama. Chienda kana Aroni ndobva zvazobudirira. Saka Mwari aiti iwo Mozisi uri kuziva zvandiri kuda. Ndoda kuti uchiudza zvandiri kuda kuna Aroni. Aroni unosvitsa message. Saka Mwari ari kuti arrangement ndiyo yekuti pana Mozisi na Aroni nekuri kuenda message. Ane message ndiani atanga inayo ndi Mozisi. But dai kwa kuchina Mwari ndiye muridzi. But Mozisi ati ndokakama. Ari kunzi asi message waanaye kakati zvikanzi chipa Aroni oisvitsa kuvanhu. Saka Bhaibheri riri kuti iwo mamiriro azoita zvina ekuti pana Mozisi na Aroni pakati osvitsa kuvanhu. Bhaibheri riri kubva rati Aroni ridzokorere munzo ratiro iwewe Mozisi uchava samwari. Aroni ari pakati oita muprofita. Saka kureva kuti muprofita nekumwe kutaura kwakareruka vateereri. Ndispokesman munhu ari kusvitsa message yaMwari kuvanhu. Sezviri kuita Aroni ari pakati paMozisi naFaro. Saka kuva pakati apa kuva spokesman mouthpiece ndokutova muprofita. Message haizi yaAroni iri kubva kuna Mozisi. Saka muprofita haagadzire message ba. Chake kusvitsa message iri kubva kuna Mwari. Ichienda kuvanhu. Ndiri kuona pakujekerai. Regai ndipatambanudze futi ndichidai vateereri. Muprofita haazi murapi. Ipapa inogona kunetsa vanhu ka. Tirangarira gore riya rarwara mambo Hezekia riya. Alright. Isaiah anouya uHezekia achema kuna Mwari. Mwari oti kuna Isaiah ndamuwedzera makore 15. Isaiah ndobva adzoka. Oti kumuchitora bundu remaonde muise pamota. Munhu waMwari achibva apona. Kana tati muprofita hazi murapi anogona kunetsa ipo pachine. Nekuti vateereri vedu vamwagara vanotoverenga ndima idzi. Maybe gandipadai. Isaiah paya musuya haana kuita semurapi. Nyaya yakaitika musuya tikaitora muchimiro chanhasi. Zvakaitwa naIsaiah zvakafanana nemunhu akarifeya kana kunotengera munhu mushonga mufamasi. Dai tiri kuzviisa muchimiro chanhasi. Akatoziva kuti bundu remaonde nezviri pana Hezekia zvinodai. Saka ari kutoita kunge akangotora chimiro chemunhu anyora prescription kuti mukaenda kufamasi kune mushonga wakati. Tichazodzidzidza dzakada kudaro. Pandandoda kutsimbidzira ndepekuti kana muprofita ari munhu ari pakati paMwari nevanhu, kureva kuti haazi murapi. Chinodiwa pamuprofita, handiri kuona kuti chaita kuti Aroni awiswe panyaya ichi. Mozisi akomborena kukakama. Kureva kuti muprofita turusi dzake dzebasa ndepapa. Ndepapa pavateereri. Chake kutaura bedzi. Kuzoda kurapa kuita mabhizinesi. Muprofita muBhaibheri anongotaura apa zvanzi naMwari. Ndiye muprofita, haazi murapi. Pakajeka pakadaro zvinoita zvakanaka. Saka kuti azoendesa message anenge aiwana sei? Verengai ndima iri kuna Peter wechipiri chapter 1 verse ya 20 na 21. Inoti kudini? Muchiziva pakutanga kuti hakuna uprofita hworugwaro hunongodudzirwa nomunhu, nokuti hakuna uprofita hwakatongouya nokuda kwomunhu, asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa noMweya Mutsvene. Hanzi ava vaprofita vemuBhaibheri chavanosiyana nevazhinji vatiri kuti mungwarirei zvino. Hanzi pavaiprofita
havana kungokaruka vafunga kuprofita. Chekutanga vaive vanhu vaMwari. Asi ipfungwa inogashirikere kuvateereri. Ndanchida kuti asi munhu watingative vanoshandisa madrugs, vanodhakwa, vanoita chifambi, vaive vanhu vaMwari. Ndoziva kuti kuna vanoenda kumachechi asi vachidhakwawo. Pfungwa inobuda ndeyekuti vaprofita vemubhaibheri, they were holy men of God. Ndo chekutanga. Vanhu vatsvene kuti unoyazoona kuti uyu murume uyu kwete kuti utona tichidhakwa zvacho. Hanzi vari holy kudaro, vaibva vamutswa nemweya waMwari voprofita. Pabatika kama uprofita hwacho hausi kutanga ndanzwa muchitaura nyaya dzekuenda kuDarwin munhu achimedzwa nenyoka. Vaimutswa nemweya waMwari. Kureva kuti uprofita hunenge hwechokwadi haudi kuti munhu aendere kuDarwin kana mugomo remuchinjike kwamureva. Rekei nditambanudza vateereri. Haudi kuti munhu adzoka amuprofita aenda kana kunzvimbo dzakatitenderedza muno muAfrica. Tine nyika dzakawanda muAfrica, South Africa, Namibia, kunyange Nigeria. Vateereri, uprofita hwemubhaibheri hunosiyana nenyaya dzataurwa namufundisi pakuti mweya waMwari unomutsa munhu. Hauuye nekuda kwekuti munhu awana mari yekutenga tiketi rendege kuenda Nigeria, Mozambique, kupi kana kugungwa. Mweya waMwari unouya. Ndiri kuona muri kupabata. Ndoda kupa ingwa pane pandoda kutambanudza kuti uprofita hwaiitika hwevanhu vaMwari hwaive husiri hwekukuzwa nevanhu. Ndozvataura Bhaibheri. Hauuye nekuda kwevanhu kuti mukoma give roads ndangokufarirai muchiita imwe mharidzo ndobva ndakuti profesai munhu waMwari. Aiwa, mukaprofita pakadaro Bhaibheri kubva rati uhu hwakuuya nekuda kwabete raakukuzai. waMwari hwemubhaibheri hwaihusiri hwekuti munhu anopesvedzerwa. Ukapesvedzerwa kahwahwe vanhu vateereri. In other words, futi Bhaibheri kuedza kuburitsa kuti hwemubhaibheri waisagona kuti Jeremia audze vanhu kuti musi wechitatu mirai muone henyu zvandichaita, huyai. Ukatodaro ukuratidza ndiye aronga. Because akuudzwa kuti mweya mutsvene uchauya musi wechitatu ndiani. Ndo zvaiitika hwemubhaibheri. Saka tiri kuti manje imimi chingwarirai vaprofita venhema. Moona kuti mubhaibheri zvaifamba sei. Verenga imwe ndima iri kuna Jeremiah 23 verse 21. Verse 21. Ine handina kutuma vaprofita. Kunyange zvakadaro vakamhanya. Ine handina kutaura navo. Kunyange zvakadaro vakaprofita. Saka muri kuona here vakomana vamataura vaine shungu dzekuti ndoda kuzoprofita. Ndovega vakabva vangonzi kana wakashinga handei. Saka uprofita hwaMwari huri kusiyana neuhu hwaMwari huri kusiyana nehwatiri kuona. Mwari ari kubva ati saka mukangoona hwasiyana chiregai kubvunza Betera ari mustudio kuti saka Betera muda kurevera kuti ningi zvaanodai so obva adai ndewefeki. Bhaibheri riri kungoti inzwai vateereri. Zvichienderana nekunzwisa kwauri kuita chidzidzo ichi, vari kuita unge vari kukuhumuka zviri kusiyana neshoko raMwari. Mwari ari kubva ati handina kuvatuma, handina ukama navo. Ndaona muri kuda kutaura. Tofamba hedu ka. Handei kuna kana kuti pfungwa ikai toda kuti izoenda pamberi, but chiri kujeka chandoda kuti titsimbidzire tichigadzirira kunzwa kambo ndechekuti vateereri vazhinji hatisisiri kuchivana, asi hatisi safe even kumachechi kwatari. Ukaona munhu achiita uprofita hwekufambira rwendo, hazvina kusiyana nen'anga yanoromba. Ukaona uprofita huchiita hwekukuza munhu ozoprofita, hauzi hwekumutswa nemweya waMwari. Iwo uprofita hwacho hwatonzi hunodopa vanhu vatsvene vaMwari. Kwete munhu wamuri kutogutsikana mega kuti anoita zvembanje ndire kungodhakwa vachidai. Uprofita hwaMwari hauna kufanana hwakadaro. Ndoda kuti timboti femei tichinzwa kambo kuti nyaya iyi itijekere pachena yatiri kuti ngwarirai vaprofita venhema. Kupupura kwepasi kwaswedera, tenzi anodana vacheki vake, kure nepedyo mapfunde aiva kuti apinzwe mudura. Swededza musizi
uko kwatosundwa neururudo runotipa michero yakawanda. Swededza musi takura mwana. Swededza musi kumusha. Toda kukuchingamidzai zvakare vateereri. Chidzidzo chedu chanhasi chatiri kuti ngwarirai vaprofita venhema chiri kubva chakabatana nezvidzidzo zvekumashure zvataidzidza kuvenga kunoita Mwari, tsika dzekuenda kun'anga, masvikiro, vavuki, kuromba, uroyi nemazango. Pfungwa iripo muchidzidzo ikutya kuti zvemazango nekuromba zvinogona kudaro zvikatiteera futi kumachechi. Ende patakurukura sofa pari kuisa pachena kuti munhu arikuda kutonyanya kungwarirwa ndiprofeti. Kwanzi iyeye kana akuchechi ingori n'anga yachinja zita. Kuti zvijeke pane imwe ndima kuna Mika 3 vhesi 11 inoburitsa pachena kuti vaprofita pavanoita zvese zvavanotiitira isimba ripi ravanoita naro. Vakuru varo vanotamba mhaka kuti vapiwe zvipo. Vaprista varo vanodzidzisa kuti vapiwe mubayiro. Vaprofita varo vanovuka kuti vapiwe mari. Kunyange zvakadaro vanosendamira kuna Jehovha vachiti, ko Jehovha hasi pakati pedu here hatingawirwi nezvakaipa? Hanzi zviri kuitika mazuva ano nevaprofita ava nedaka naMwari ava. Hanzi vanotobhosta kuzvitutumadza kuti kwedu kuna Mwari. Hanzi sei vari kudaro? Vari kugona kuzvitutumadza nekuti hanzi vane kuvuka kwavanoita. Ndofunga mufundisi makajekesa. Udzai vateereri kuti kuvuka kudii? Kuvuka kufembera kana kuti kushopera. Kuti tasangana. Munhu anogona kusangana newe mustreet. Ototi ndiri kuratidzwa imi kwamabva kuti nezuro maiwe kurufu. Mamutori kuchiweshe kurufu. Padzimba dziri muzasi mechikomo ichi. Ende zvinhu zveshuwawo. Hamuna kumboonana nemunhu wacho. Asi ndine zvimwe zvandazarurirwa kana mungada munge waita time togona kuti taurei. Ndiwo kuvuka ikoko kushopera. Toda kutenda. Saka muchiona zviri kutsanangura mufundisi zvinhu zvatotekeshera munyika. Ende ndozviri kuita kuti vaprofita venhema vasendame pazita raMwari vachiti Jehovha anesu. Ingari yekuti vari kufembera, vari kushopera. Vongokutsanangura kuti mumhuri menyu ndiri kuona wakaita mamiscarriage matatu. Saka zviri kunzi kanenge kamasaramusi kavari kuita kaya handizi pakati pavo. Minana yavari kuita kuti mutsauswe mutadze kuzoponeswa panouya Kristu. Saka vari muchechi asi vari kungoita zvinoitwa nen'anga dzinoshopera nekuvuka. Murikuona dambudziko riripo? Asi vaakuchechi. Mungade kupa tsanbanudzo here pekuti munhu wemuchechi ari kungoita zvinoitwa nen'anga? Zvine zvambofamba sei? Zvandirangaridza imwe experience zvakare yandakasangana naye ndiri kuMash West. Ndiri kuMash West takasangana nemumwe murume akauya pataidzidza nyaya idzi. Akati akatozopedzisira kutaura umbo hwemararamiro ake. Murume uyu tadzidza nyaya idzi ndobva anyatsoona zvangari mazviri zviri padivi neshoko. Saka anoti iye kudaidzwa kwake kwakaitika ari mugrade 7. Anoti taive muklasi. Saka shiri yakauya nepahwindo. Ndobva yamudedza nepahwindo. Shiri chaiyo. Saka hanzi ndakabuda ndokupoterera seri kweklasi. Ndasvika kuya shiri yakachinja ikaita mukadzi. Ndobva ndaona munhukadzi. Andobva yati nditevere. Saka ndakamuteera tikafamba kunosvika murwizi muna Unyani. Saka andi tasvika parwizi iye akajambira mumvura. Ini ndikajambawo ndikamuteera. Tikashambira kuenda mubako ranga riri pakati pedziva. Vatanopinda mubako muya. Anoti iye vakagara 3 days. Vari pasi pemvura? Vari mubako muya. Saka achibva azodzokera kumba. Kumbawo vakaudzwa kuti mwana atorwa nenjuzu. Saka vakaita zvavakaita. Ini ndobva ndadzokera kumba. Asi mazuva andapedza ndiri mubako aya. Anoti ndakaudzwa kuti ndaifanira kuzoenda kuChipinge
Alright. kune vakuru vezvemweya kuti ndinowedzerwa masimba. Saka anti takazoronga rwendo ndokuendawo nevamwe. Tasvika kuChipinge anoti ndakasvika kuti simba ratiri kukupa unoda kunorishandisa uri n'anga here kana kuti uri muchechi. Ari kuvhunzwa anzi ndiwo andati ndoda kunoshandisa simba iri ndiri muchechi. Zvikanzi unoda chechi ipi? Akatotaura chechi yacho nezita racho. Ndobva apiwa simba riyari. Saka anoti ndadzoka ndakasvikoita high priest. Mumashonaland West mese ndaizikamwa back from Chipinge. Abva kuChipinge. Hanzi ndakashanda anorondedzera nyaya dzakawanda dzakaitika. Uku akanopiwa simba ndobva asarudza kuti ndoda kuti rive kuchechi kana uku. Saka ndopatiri kuti vateereri muri kuona dambudziko njodzi yatiri kuti unogona kufunga kuti waasefi kuchechi, iye Satani nemanaka achitotirongera pachena. Saka inini mufundisi muchiona dzimwe nguva ndinoshushikana kwazvo pandinoona munhu achiita kunge awedzera masimba, especially achingobva kutrip back from Chipinge, back from Muchinjike, back from Nigeria. Ende zveshuwa unoona panenge paine masimba anotyisa. Ende vanhu hatirohwe nehana, kwete kuti tiri kuti vambopembedza izvozvo ya condemned naMwari. Saka muchiona shoko rinobva rati Mwari anoregerera nguva yekusaziva. But kutaura chokwadi, Kristu apadyo kuuya kudai anorayira vanhu vose kuti tirarame zvinoenderana maringe neshoko raMwari. Vanhu ivavo vaprofita venhema. But zviri pachena kudai kuratidza kuti munhu aenda kunoromba mufundisi. Anotoratidza kuti ndokwaakawana masimba. Vamwe havaendawo nzendo refu. Vamwe anogona kutopiwa masimba nemumwe waanobva atumidza zita rekuti ndo baba wangu pazvemweya. Ende zvinotooneka pachena kuti atopiwa naningi. Zviya zvamaidzidzisa panyaya yeuroyi zviya. But chinonetsa ndechekuti Mwari anoona sei patine tiri kushahanya tichifarira chimiro chakadai. Verengai kuna Jeremiah 5 verse 30 na 31. Chinhu chinoshamisa chinosemesa chakaitwa panyika ino. Vaprofita vanoprofita nhema. Nevaprista vanobata ushe vachirayirwa navo. Asi vanhu vangu vanofarira izvozvo. Zvino pakupedzisira kwazvo muchaiteiko? Ini tsimba rino hanzi naJeremiah, hanzi pane chinhu chiri kusemesa nechinonyadzisa chaiitwa panyika panguva yaJeremiah. Ndisingazivi kuti hatisi tatoinzana here nenguva iyoyo. Hanzi chaiitika ndechei? Ndechekuti vaprofita ndo vaibata ushe, vari vaprofita venhema. Hanzi zvadaro ruzhinji rwevanhu rwaibva rwafarira izvozvo, zvotoita kuti vakurumbirise vaprofita venhema aya. Saka ndipo pari kubva pane naMwari. Zvino kana situation yadaro munyika panogadziriswa sei kuti muprofita wenhema ndiye ari kukurumbira, ende isu vanhu tichitomuita kuti akurumbire. Saka pari kunzi kana situation yadaro yekuti munyika raazita hombe nderemuprofita wenhema, ndipo pari kunzi naMwari kutaura chokwadi manje you are in a hopeless situation. And Mwari ari kutopa warning kuti situation kana yasvika pakadaro pekuti mudunhu mamunogara kana nyika anokurumbira anogona kukurumbira zvakadaro zvekuti anodzivira nyika yese. Hanzi kana situation yadaro manje iri kuvavarira kuenda kusituation iri hopeless. Ende kukurumbira kwemuprofita wenhema ari kutozikanwa kunzi aenda kunoromba. Saka tiri kuti vateereri, ngwarirai vaprofita venhema. But muprofita wacho ari waMwari anowiswa zvanyanya kuita sei? Verengai tsamba riri kuna madzimambo ekutanga chapter 16 verse 30 kusvika pa33. Ahabhi mwanakomana waOmri akaita zvakaipa pamberi paJehovha, akakunda vose vakamutangira. Chakanga chiri chinhu chiduku hacho kwaari kufamba muzvivi zvaJerobhoamu mwanakomana waNebhati. Asi akawana Izebheri mukunda waEdhibhari mambo wavaZidhoni, akandoshumira Bhaari, akanamata kwaari. Akavakira Bhaari aritari muimba yaBhaari yaakavaka paSamaria. Ahabhi akaitawo matanda okunamata nawo. Ahabhi akawedzera kumutsa shungu dzaJehovha Mwari waIsraeri kupfuura madzimambo ose akamutangira. Munyika yaIsraeri Mwari ndo maaitarisira kuti muite vanoziva kunamatwa kwaMwari.
mambo aivekwa ainzi Ahabhu akabva azviita zvinopesana nezano raive naMwari, kwakuuyisa zveun'anga zvese nekunamatwa kwezvimwe zvimwari. Haana kungogumira pakuita iye akazvimiririra, akatoita kuti nyika yese iite chinamato ichocho chinovengwa naMwari. Kwakutotora mari dzaifanira kuva dziri dzerudzi rwevaIsraeri kuvakisa matemberi aBhaari. Mukaiverenga ndima yahaana kugumira ipapo, kwakuchitsvaga iye vaprofita venhema vaBhaari vaaibhadhara nemari yenyika. Mwari ndobva aona kuti yowe, uipi kutekeshera kwahwaita hunoda kugadziridzwa, vanhu vadzorwe pachokwadi nenhema dzavarasiswa naAhabhi. Ndobva amutsa muprofita ainzi Eria, achimutsirwa nyaya yekusogadzirisa uipi hwatekeshera huri kuitwa nenyika yese. Inyaya yaEria muchikombeya muchienzanisa nedzimwe ndima mubhaibheri mufundisi nemuatereri. Tikatanga kwekutanga kwebhaibheri kwaive naNoa. Bhaibheri rinoti nguva yaNoa uipi hwenge hwatekeshera kuda kuvharira nyika yese. Mwari ndobva ati gandimutse muprofita wangu Noa. Chaamutsirwa chii? Kuti auye nemeseji inoskorwisana nekutekeshera kwaita uipi. Ndo zvakamutsirwa Eria. Meseji yake yaive straight yekuti musanamate Bhaari, kuri kuedza kudzoreredza vanhu pauipi hwatekeshera. Pandokutaura ndima idzi iwe Edherodza naIsaya naJeremia, uchaona zveshuwa kuti Mwari aivamutsira specific message inobva yaoneka kuvanhu vese kuti makati wanyaya naJeremia. Nguva yaJeremia waisanetseka kuti ari kutaura nyaya yei. Nguva yaEria waitozva kuti Eria nyaya yake ndeyekuti siyanai nekunamata Bhaari, dzokai kuna Mwari. Ndo zvazviri nanhasi, nekuti shoko raMwari rinoti Mwari wedu uyu zuro nanhasi namangwana haashanduke kaitiro kake. Kuri kwekuti Mwari ada kutimutsira muprofita nhasi, vateereri. Hazvifaniri kutinetsa kuti muprofita uyu shoko rake nderei. Mukaona mufundisi tichiita 10 years tiine muprofita, hatisi kunyatsoziva ndewekuti tiite mota here, ndewekuti tisaite upombwe here, ndewekuti urwere hupere here, hatimbozive ndewekuti tizive maresults ebhora here, ndewekuti bhizinesi rifambe here, ndewekuti mvura inaye here, ndewekuti muZimbabwe kucherwa kwemaminerals kuite here, ndewekuti kurima. Ukoona muchiita 15-20 years hamusi kuziva kuti meseji yake ndei, asi tiri kuramba tichiti muprofita asiyana naEria. Saka zvandiri kunzwa apa muranda waMwari muri kuti mimi shoko raMwari rinoisa pachena kuti Mwari kana achidaidza muprofita haangomuke ndakunofanira kugara kuine muprofita. Anotomuka kana paita need. Yes. Pane pari kuda kugadziriswa. Saka Mwari anoda munhu anosvoudza vanhu pamaenda padira chidzokai apa. Saka pane meseji inotooneka. Saka ukaona pamuka munhu anonzi muprofita, muchishaya meseji yake kuti ndeyekuti kudii kugeneration yedu, asiyana haana kudaidzwa naMwari. Kuti nhasi ambokurudzira kuti aiwa toda kutenda mvura yanaya, mangwana ombokurudzira kuti ndiri kuona iwewe kudzinza kwenyu, mangwana achinja oti ndiri kuona kambani yaita, mangwana ochinja futi obva ndoda kukuudzai timu dzinotamba nhabvu dziya kuEurope yakati ichadyiwa. Zvekuti unotedza kuziva kuti saka meseji yacho chaiyo vemubhaibheri ukangobvunza hani kuti nhai munoziva Eria here, vaibva vatoziva kuti uya here anoti mazvoona manje. Saka tiri kuti ngwarirai vaprofita venhema. Ndoda kuti tipedze chidzidzo ichi mufundisi. Verengai kuna Mateo munzwe, Mateo 7 verse 15 to 17. Mateo 7 verse 15. Mozoenda verse 22. Chenjerai vaprofita venhema vanouya kwamuri vaine nguo dzamakwai, asi mukati ari mapere anoparadza. Muchavaziva nezvibereko zvavo. Mazambiringa anombotanhwa paminzwa here, kana mavonde parukato? Saizvozvo muti mumwe nomumwe wakanaka unobereka zvibereko zvakanaka, asi muti wakaipa unobereka zvibereko zvakaipa. 22. Chimbomirai 22. Kwanzi vateereri, kuri kwekuti zviri kuramba zvisinganyatsojeke pamuri kutoona tiri mustudio. Yambiro yabva yazopiwa naMateo ndeyekuti kuri kwekuti zviri kukukonfyuza.
uri kuramba uchiti ndoda kupfuura nepo bedzi parodhi pari kurowa vanhu usiku hausida kuavoidha rodhi iyoyo. Kwanzi zvimwe zvaunogona kuita chirega kungokurumidza wamhanya kuteera. Hamunozwa kuti ukadyara muorenji hauite maorenji after 6 months, unogona kuda 4 years. Saka pari kunzi imbopai vanhu ava nguva tione zvibereko zvinobuda padzidziso yavo. Kuri kwekuti kumwe uko hakusi kukujekera uri convinced chete kuti ndewamwari. Pari kunzi hazvina kuipa iva convinced. But chirega kubva wakurumidza kumhanya kudai, imbomira paite michero inooneka kuratidza zveshuwa pabuda muorenji unonaka, hapana kubuda minzwa. Ipa nguva munhu iyeye kuti tione maresults achabuda paministry yaari kuita. Verengai verse 22 munzwe zvimwe zvainotaura. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here? Nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here? Nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai. Ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Ndopatiri kuti vateereri Jesu ari kuuya. Kukahadzika kuri kunyorwa nebhaibheri hakufaniri kuzoitika kwauri. Waita upenyu hwese uchiita zvechechi, misangano yese uchiita, neivo vacho vari kutotungamira machechi avo ndo vaakukahadzika. Bhaibheri mukunyora kwaro harisi kuita kunge zvinonzi tichaita mukana wokumubvunza, but kutoshokekawo kwavachatoita, because vamwe vacho vari kutotiteerera vari kuita zvinhu izvi vaprofita enhema vari kutofunga kuti vari kuitira Mwari. Ndoda kutenda kuti manzwa chidzidzo chino. Hanzi pachaita kuvhunduka kwekuti unenge uchitoti kuinga takaprofita muzita renyu ende hatina kuita mabasa esimba here muzita renyu, nekudzinga mweya yakaipa. Mavaraiwa yayo mufundisi ukaverenga muchirungu kuri kunzi vanhu ava number 1 vari kuti kudii? Hatina kuprofita here. That's prophesy. Ko mabasa esimba atingati paitwa mabasa esimba muZimbabwe kuporesa, kurapa kawo healing kai. Chekupedzisira hanzi ndobva kuti nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu. Kudzinga mweya yakaipa ndokudiwa kuti munhu auya aine dhimoni uri casta nezita raJesu buda dhimoni. Toti waita sei nechirungu? Deliverance. That's right. Handitika. Saka pari kunzi vanhu ava vachashamisika. Vanhu vanoita prophesying, voita healing, voita deliverance. Zvese zviripo zveprophetic, zvehealing, zvedeliverance zvakazara. Hanzi pari kuuya Kristu vachashokeka. Ivo wakachenjera muteereri, usamhanye kuteera zvinhu zvine CV iri kuendesa vanhu kugehena. Zviri kuti prophetic, zvoti healing, zvoti deliverance. Mateo yabva yati ndichavaudza pachena kuti handikuzivei. Kombera ichidzidzo ichi mufundisi. Unoziva chatondityisisawo panyaya iyi ndechekuti ivo vacho kune vamwe vachoti ikatakaprofita munhu anogona kuprofita otoita minana asingazivi kuti ari kubatira diabhorosi. Ndo simba rina Satani iroro. Saka zvinoda kuti chero newo wacho uri kuprofita wacho, enda unozvidinipisa kuna Mwari, utsvage mukati meshoko kuti kuprofita kuita sei, kudaidzwa naMwari kuita sei, ucherechedze mawaniro awakaita simba rako. Wakariwana sei simba rako kushandisa? Urege kuzoshamiswa panouya Jesu. Mwari ngaatidetsere vateereri pakuteerera kwavaita vateereri. Toda kuti mibvunzo yavo iuye. Pachidzidzo ichi ngandikukurudzirei vateereri, mibvunzo yekuti kuve chokwadi hakuna here, hatisati tapadzidza. Patiri kumbotaura ndepekuti ngwarirai venhema. Handitika ndo patiri kuda. Itai kuti mibvunzo yamuinayo pasina kujeka pauye, ipai vateereri namba dzedu kana kumwe kwavanogona kubatsirika. Alright, vangaite mibvunzo kana zvimwe zvavanoda kuti vabetsereke nazvo muchirongwa chinechi. Tine mafoni namba aya 0774 073 283 0772 415 886 0774 002 591. Ngatitumire ma-SMS, WhatsApp kana kufona kunamba idzodzi tinobatsirwa. Kana kuti kana uine hama iri pedyo newe anopinda chechi yeSeventh Day Adventist, endei kwavari nemibvunzo yenyu, vanoziva kwekuenda nemi kuti mubatsirike. Mwari akukomborerei tigosangana muchikamu chinoteerera.
Thank you so much. Tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo mutungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire aponda svikanyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe